inoda yatina mushapani kahati fari una abano jino fazam Where you kuchanga mujano uja kamun jando ujane yuyao ne yuyao Abambira Jasoro Ra Dai Dine Narapiro Dai Uyam Dizo Rore Ai Uyam Dizoro Mushaune Runyararo Vafa Biwa Chazoro Ora Daini Ainine Right. Masquera say. Masquera say, guys. Masquera say. Made zaire Gina. I'm gonna go Gina Chims. Made zaire Gina Chims. There's a Gina Chims. Awe pano. Gina Chims, chiuya uone dzunguria. Gina Chims, chiuya uwe dzunguria. Ehe. Chiuya uone malafu na malaiki saya. Dave pa life. Uchita uchitumira mapurisa naika ndakatomamirira. Handituona. Ndakatomamirira. Right. Masquera say, guys. Masquera say, share life, guys. Share the life. Share the life, guys. Share the life, guys. Share life, guys. Share life. Share life, guys. Share life. Tifambe nebora. Share life. Isusu tinotaura, tinomirira vasina voice. Ende ukafunga kuti unothreatena munhu akaita sei unongochitopenga brain, unongochitogwara. Utanga wanonditsvaga usati wandithreatena kuti ndinani. Usati wafunga kuzothreata. Nokuti handitothreateni zvokumhanya. Indoda munhu anondisvikira paground kune zvokutaura kuseri kwefoni izvi. Unoya paground. Toonesana ipapo. Right. Dedzai vamwe, guys. Pano paita mbavha. Dedzai vamwe, guys. Dedzai. Tai fast, guys. Tegai vamwe tisvike pa 300. Tegai vamwe tisvike pa 300. Ndataura wani kuti ndiri kuchauya live. Gina upengi ma comment section ndati ndimirire nchauya pa live. Ndasouya. Dedza vana tau vose vaunoshanda navo. Dedza crew yese yaunoshanda nayo. Yese combination yako inozvi scheme dzako dzaunoshanda nadzo. Radedza kuti kwai muri kudiwa kwa SIS MELLY. Iti anzi muri kudiwa kwa SIS MELLY vese vaunoshanda navo kuma sports scheme uko. Vadedza kuti kwanzi na SIS MELLY chiuyai. Ndina kupindura because wakashandizika nyaya. Ndauya nenyaya dzako. Uyai, guys. Fambai nebhora. Hatidi muZimbabwean community vanobira vanhu. Hatidi. Tokuna kusakuta anything. Asi tokutaura saizvozvi. Tokuna kusakuta hedu anything, guys. But tokuna ngovataura saizvozvi because mari kushanda inorodza kushanda. Imi mongo yako tora mari dzanu Cape Town kungononga
kungoorera mari dzavanhu dzashandiwa, vamwe vari kushanda mudzimba, vamwe vari kuklina matoilet. Imi mongoorera moti kwai moya muchitikwatisa isu. Hatikwati. Hatikwati. Izvi zvisina nebasa resezvi. Zizi harina nyanga. Hatichombovhundisi nechizi zvisina nyanga. Fambisai nyaya guys, tisvike pa3 waya. Itai fast guys. Itai fast. Itai fast guys. Itai fast. Tai fast. Fambe nebhura. Itai fast. naGina ibva ku-inbox kwangu. ZvaGina wokuti handiti watinopenga here ku-inbox chagodei. Usandipe evidence, indina yangu evidence. Mwana uyu uyake uyu arimo uyu oya mu-inbox uyu kwai tine dzungu uyu kwai muri kuita zvisirizvo iwai unovhundukei. Indati ngawoitsangane kulive uvhunduka ari mu-inbox mamu. Kumu-inbox unodei izvo? Kumu-inbox unodei? Mu-inbox unodei? Mu-inbox unodei? Mu-inbox unodei? Usauye mu-inbox. Don't come to my inbox. Musauye kuma-inbox mangu. Musauye kuma-inbox. Musauye kuma-inbox. Musauye kuma-inbox. Don't come to my inbox. Right. Ndoda kuva expose. Vari funga kuti vakangwara. I am going to expose this syndicate. Because syndicate yaipa ine vakadzi mukati. Hani muri kuona. Regai ndikudzei how this game plays. Ava vanava. Anonzi Gina Chims ushu. Anonzi Gina Chims. They think inana Tembo we Cape Town, they think they are clever. Vanofunga kuti vakapusa. Muri kutamba nerimwe tsotsi rechimbuya so. Mutamba nerimwe momzi yakatongwara zvekutodaro. Chega ndikudzei game renyu. Right. I don't know to disturb her in inbox. Got it say. Right. Inzwai munzwe guys. Inzwai munzwe. Pani syndicate ripa Cape Town hapa. Ndakambotaura nezve syndicate several times. Ndichitaura kuti tichavabata. Vachifunga kuti we are very stupid zvokudaro. Andika. Vana ava ndivanataura itigere. Andika. Anozvita boss tau. Anonzi boss tau. Andika. Anozvita boss tau iye vanataura itigera. Anozviti boss tau. Anditimaona. Nana anonzi chipunza mafaro. Itimu repa Cape Town hapa. Andika anozviti maflex. Timu iri ndori kuya pa social media. Nana Gina Chims uyu. Ndo timu iri kuya pa social media iri. Richikuita indini sekuru Tembo nganga reguruve sekuru Tembo rekwalivingstone ndini ningi muchiwira muchitorerwa mari nevanhu ava. It's a syndicate sevanhu vari Cape Town. This syndicate they are living well Cape Town uko nemari dzenyu. Vari kutargeta vulnerable people on social media. Antika collecting your bag. Tegai Gina auye pano. Tegai Gina gave ku inbox wangu ndakamubloka ndika aramba chibuya ku inbox hazondioni. Iwe uri kuti tapsa time ndiri pa live iwe uya ku live kusati taura zvina nebasa rose uri kuda kundisturb anti uya ku live iwe uya imosena na boss na flex uya imosena ndine nyaya dzenyu uya kusauye ku inbox wanotika kubloka ndino kubloka ne ku Facebook saka ndisikula kubloka usandisturb apa uya ku safe uya ku live uone kuti game iri toziva hatakupusa. Right. Saka zvichidaro timu iri itimu re Cape Town handi vazhinji venyu munovaziva makamushiya kuti chichiri kuitika handika vamwe venyu mamusandoziva kuti Gina is also involved handika ndaona mamuchitokomenda muchimuti ko chichaitika once chipawo yakakomenda you didn't know what was happening. Right, this is the story handika this is the story. Nezuro handika pane post yakaisa yemunhu yanozvitikwa sekuru kwa Tembo tinei ushu animaona pane anozviti tinei ushu akakandwa nesuruoko anobva kwazvimboko
asi muri kurimember team irakamboya pana pachitaura chindau ndoda kudzosera kumasure muri kurimember team sekuru ava vakamboya pana chizvita vachiti ndinotaura chindau tikaseka bamunini anofamba navavaya mundau chaichai vakafanira kuseka vakati hakuna mundau wakadai tikaziva tisikamu tikati bamunini musavamanirana tichavabata vakaita yavaita vakaenda kwajeki vakanokonfisa vakadii ndotimu randakambokuudzai kuti misoro yemagora inoshanda imi hamunditeereri kana ndichikuudzai pano kuti muri kurohwa feki ndotimu rekuzotumira munhu chivhidhiyo chakagadzirwa vachivhunusira mukadzi wekuamerica vangatorera mari mudhairis wepano vamutorera $1000 vakamugadzirira chinenge chemuafrican movie so chekuti zvazvokuti unogadzira necomputer kunge pabuda chinhu kunge vakaita kunge vamuonesa mafirimu ndobva avhunduka kwacho akadligwa 1000 hana kuzobvunza 1000 rake ndikamuudza kuti ona uri kutambusa bhora resimbi musainda I came here madiaries handi zvese izvi ndikukuitira imi ndima ndiri kuitira I came here and I told you kuti vanhu ava ifake guys don't go to these people hakuna ng'anga ine mukurumbira inotsvaga mbiri nedemo pasocial media kungoti every page they are there tisise kuti tembo kwa Livingstone follow us tisise kuti tembo kokuzozvitive kwa Livingstone kusarespecta mai vaya kutozvititisa kuti tembo kwa Livingstone vachidaro right zvisinei vakatora mari yomwe mudiaries wangu pano I have everything in black and white uyu Gina Chims ndiri kuuyako kwauri iwewe ene asingatanga newe ndichakunanaira daily Gina Chims kana usinganizivi kuti ndakatotsvafuse ndichakunanaira daily ndokumbirawo mabloggers mamwe mutore nyaya iyi share nyaya kumapeji kwenyu mabloggers heyo content ndakupai content for free can you please share this nyaya let's raise awareness against these scammers dzekumusha kwedu these are our own people who are scamming our own people vasina tsitsi kuti mari yabva kupi kuti madhumba anomukana 5 o'clock achikinera mbei munhu animaona kuti apiwe 2000 pera kwemwedzi vanotora havana tsitsi mbavha haina tsitsi saka iwe Gina good wauya ndoda kuti udzokera unotora timu rako vana flexi nana boss ndoda kuchikudzai game and iwe ndiri munhu akangwarisa Gina uri mwana mudiki mbonyarara panyaya dzemagame kukura zvako ndave ndakangwarisa zvokutodaro hamufi makatira fuchisendere munhu pasocial media you are a thief Gina Chims auya now she's here Rao shiziri gaiti beta mpina uripi tikurumidza kuti mumuone comment yake enda ku akaubvisi comment zvenai uno ya ushu right ndamupina Gina ushu antika vari Cape Town animaona ava vari Cape Town vese antimazviona timu iri saka uyu musikana uyu ari muskama ari musyndicate yemascammers aya vanoshanda nemaskana she is one of the ladies anoshandiswa pakuita maskama vaimbori neimwe yavaitora mari nayo Cape Town uko yavaita kunge ponzi scheme so vakatora mari dzevanhu vari Cape Town taurai vakatora mari dzevanhu vachiita inonzi ponzi scheme yavaita koko vachidini and this lady was involved mistake yakaita she never came neghost akauya nezvari animaona akauya nezvandaitomutsvaga all along chiti mukadzi uyu ndinomwana papi animaona kusvikira azouya oga on a silver platter animaona vaita izvo zveng'anga izvo zveng'anga dzefeki izvo zvine zvemaponzi scheme vachitora mari dzevanhu mari inorwadza kutsvaga so ndichakunanaira everyday Gina mapicha ndadownloada ose ndichikanda daily kusvika ndawa mwoyo wangu wati zvakwana ndozomira kusvikira iwe netimu rako magara pasi handika iwe netimu rako nanataurai tigere ikoko netimu rese rauna rekoko vana chipunza magara pasi mataurirana natinei motaura kuti kusocial media hatichanotori mari dzavanhu hatichaendi kunoba don't take advantage of the vulnerable people have problems right kana munhu ukaita problems cheche yakasimba kuti warwarirwa nemwana kana tiwaita sei this is the same sekuru vakambonyenga fungai maruta ivavava idzo mbavha idzo zimbavha idzi ndo vakaenda kuseri vachinonyenga fungai maruta iye yuyu vachida kumutorera bhegi animani akurumidza kuzviona right saka zvadaro zuro unoyu vatora mari yemudiaries wangu kumasure uko mudiary uyu inenge yekuti ndogara ndichikudzai pano kuti imbavha idzi haana kuya kandiudza kuti aisa mari akazondiudza aona manje kuti arohwa 10 nya ndokuchizouya ndokuti sisimeni ndozati muchandituka andika pane zvandakaita ndikati wakaitei animani ari kuamerica uko kachataura zita rake zvikanzi munoziva vanhu vaiva vanogara muchitaura kuti imbavha tisaenda kwavari inini nedambudziko randaive naro hombe handimaona ndakabva ndadini ndainda negweseri handini nokuti vakambotaura zvokuti Livingstone bhodhi yake irimo mukati ndikabva ndabhilieve handimaona ndobva ndaenda negweseri ndobva vanomutorera $1500
Hanimona. Vamutora $1500 ndobva vamutamba 10 nya ndobva vamubloka. Saka vadaro ndikati all right, no problem. Ndobva ndavavingira. Ndokuti vana vandine namba dzavo kai. Ini ndinotaura navo kuseri vana. Ndobva ndataura navo kuseri uko ndobva ndati ini vana sekurini. Dzoserai mari yemudhairi dzangu makatamba ndapa machatsese. Ndikati handidi zvokuita hondo nemi. Ndokumbura mudzosere mwana uyu mari yake, mukadzi uyu mari yake. You don't go mukangotora mari dzemadhairi dzakabva ndivapa maoni ipapo kana chidanga vayo vatauri. Ndakatadza ngati mukabatsa mari yemwana noti ndiri mudhairis. Inini hondo yangu nemaiperi. Tinotaura kuseri asi ndinchikuya everyday mukanditi mhoro ndokuti mhoro. Asi kana nyaya yangu yemudhairis ndakatorwa mari ndichafamba nemi munofanira kudzosera mari yemunhu. Munofanira kudzosera mari yevanhu. Atisi kuzomira. Vakati aiwa SIS MELLY ndove kuti kwanzi izvo zvitiri kumaplaza kuna network kwatiri kuita basa kwatakatogwa. Saka ndokumbura kuti nyaya musaenda kulive tozokwanisa kukupai mari kana tave kuningikiri tave mutadzoka mutaundi. Ndikati ndiri kukupai 72 hours mudzosere mwana uyu mari yake. Right. Kuchikazi aiwa tichitoenda mutaundi kuisa mari. Vaenda mutaundi mamiya hakuna mari yakaiswa. In fact havana kudzoka back. Hando takapa madetails emukadzi and everything. Havana kudzoka back. Mukadzi anobva hapana chaiswa. Mangwana ndobva ndavavinga zvakare ndikati muruda kuita sei? Inda musina kusamari zvikadzi. SIS MELLY mufunge takasvika kusina kana network. Munoona zvanoita mbavha idzi kusina kana network kuShoprite da kutumira mari. Saka kusvika late kusvika yabva kwatakamirira ndikati ndokumbira kuti mise mari iyoyo otherwise tichatsana kwabvira richika makumbo. Handimaona. Dzakaita stories after stories kusvika vhiki rapera. Handi muri kunzwa. Vhiki razopera vachita mastories ava. Ndobva ndavati right. Inini clearly you don't want to give a back yemana ntika nokuti amuchapindi ma message mukublutika niti no problem chengeta imari but tino nzira dzakambosangana dzinosangana futi ndicharamba ndiri kumasure kwenyu ndichakubatai chasangana chete then you vakabva vafunga kuti vakangwara saka zvavaita nhasi ndira ndinyatso kudza imona ndaisa ndikati live ndikuya live anditika right saka mu comment section nezuro pane munhu akauya ndika akatorerwa mari nevanhu mbavha idzi dzatora mari kuvana vanogara muCape Town imoziva. I understand them. Vanotya kuti vabude pachena chitaura zvakati because mbavha dzakadai dzinogona kana kuuraya munhu. Animona mbavha idzi dzinogona kana kuuraya munhu. Saka munhu auya information akati SIS MELLY ndakabigwa neuyu munhu ndikumuziva kuti ndiani andika ivo vanonyepa vachishandisa mapictures achirava chidini munhu uyu ndobva ndipa picture chaiyo ndobva nyira nyaya ndobva ndaiposta kuti uyu munhu anonzi tinechi ndobva ndaposta kudaro ndakavingwa kuinbox zvikanzi in WhatsApp nenganga idzo dzidzi ko SIS MELLY makuita sei ndikati ndakakudza kuti ndichakubatai makaramba pamudhairi dzangu mari yayo ndikati dlai mari yayo asinchaidla nemuseredzi ndichakuvharisirai zvokuti hapana pamunofa makatora mari yemunhu chero asiri mudhairi samuchatori mari yemunhu ndichakuvharisirai magame enyu ndozvinoyo zvandaya kuzoita shut down 2023 ndichafamba nemi kusvikira musi wa31 December shut down 2023 yamakadla yakakwana mari yevanhu yamakatora yakadi yakakwana. We don't promote thieves here. Right. Zvadaro paya nezuro mucomment section mamiya makauya ushu Gina Chims hatika asi kuziva kuti ndomuziva iwe syndicate Gina uyu syndicate pavanotamba magame avo ndiye anotambiswa front sometimes ndiye anokollecta mari iyeyu Gina uyu amboda kuti ndonokuripotera kumapurisa ndinodi iwe Gina ndakamirira mapurisa vaudze kuti vauye ndogara pano tiri papadheni zvonoona ndiri padheni udze mapurisa auye nditori padheni unofunga tichosungwa nemapurisa tila kusungwa nemapurisa ichi mapurisa auye kunuku izvo zvindiri pano kana vasina kundisunga mapurisa ndichange ndichifamba newe everyday because iwe uri munhukadzi handika mukaenda pamacomments akane zuro guys you can see how evil this Gina Chims is. She's a very evil woman. Mucomment section imomo nezuro ainyora kuti siyai vanhu vahasle muri kuda kudistepa hustle yenyu kuda malavu nemalex ushu nezuro ndakamuona ndikamutarisa ndikamusiya ndikati aasi kuziva zvakutaura musikana uyu nenyaya kuti ischeme anofunga natimuzivi kuti she's involved nyaya dzake ndinadzo ndobva ndaramba zvangu ndakatenza nesuro animaona ndandakatenza because ndaida kuti ndigoya zvangu ndine nyatsonguva yakakwana akataura zvanda ini mudzokere kupost munoona aitaura zvanoda 7 ndikati uri kuti kuhasila nemari dzani tisiye vanhu vahasile nemari dzani mari yamadhumbe yanenge apedzera mwedzi wose achitukwa achikliniswa dhotiri muchemba ndinoda kuti anzisiye vanhu vahasile tisiye mungotora chete mari dzana ndinga kumashift day and night mongotora chete just like that and then iwo munhu wechikadzi uye utanzisiye vanhu vahasile munhu wamaposta asiriye muri kuposta vanhu asirivo muchazonyara chiri kutongofosa muri scheme yasyndicate so muchamani muye syndicate saka chike chingoposta chete because inini for effect ndine evidence yekuti muri scheme muri combination andika nditoziva kuti mutori scheme mese makawana including you ndiwe mukadzi anotamisa front iwe kuti vanhu vaningirire
vabirwe because vanoshandisa iwe front iwe unoconfronta uri munhu wechikadzi and not a ghost pobigwa musi unoyu pane mota pane mukadzi akabigwa mari mudhayaris panapa akatengeserwa mota yefeki kwakashandiswa mukadzi. How evil and wicked we are sevanhu vechikadzi. Hanimaona, she knows very well kuti ari kugara ari muskimu yembavha vari kurarama nekuba haushande Gina unorarama nekuba netimu rako iri unorarama nekuba netimu rako then woya pano woda kuudza vanhu kuti iwewe tikusiye siyana nesa rangu. Who are you Gina? Who died and make you the president? Muri kubira vanhu every day pa social media dzoserai vanhu mari dzavo. You are going to stop operating your fake schemes on social media. You are going to stop. Muchera mukauya makachinja mazita ndine team riri behind you. Ndakangwarisa zvokudaro Gina. Ndine vanhu vari kuziva pamunogara. Ndine vanhu vari kumashure kwenyu vari museku yenyu Gina. Ndine people vari museku yenyu. Nekuti muchagara ndine kwese kwamuri kuposta kumatraki uko muchinokanda muchinda kwese kumadating muchinokanda ndine vanhu vari kusona izvokudaro. Ndine vanhu vari kusona izvokudaro every day kusvika mati eke muri scheme and it's very wrong zvamuri kuita especially iwewe mukadzi iwewe munhu wemukadzi unoadvocate kuti vamwe vakadzi vabirwe iwewe kuadvocate kuti imagine guys zvinenge waita wagadzira mari yako yokuenda kumusha nditi uchiti ndaunganidza zvimari zvangu kana kuti kuda waunganidza zvi20,000 ndoda kumusha handi wozochinzi kana kuti kumba uku mwanangu mukadzi achigwara hauchazivi pekutangira handitika situation inogona kuita kuti inonotsvaga vanhu vanobatsira because nenge usichiri kuitika chii wonowira maoko embavha idzi vanokutorera yese havana tsitsi vanhu ava havana tsitsi vanokutorera yese kukusvabura yose. Saka this time chamunogona kuita compensation kumira neni behind me tifambe nevanhu ava ende ndichava expose Gina iwewe ucharwadziwa patichaposta daily you are going to feel the pain uchanoudza vamwe vako kuti guys zvakwana you are going to tell your other mates ikokoko vaunotira basa rako navo handiti wati Tine is your brother handiti wati ivo Tembo anochiti Tembo ndibhuti vako munonye tobva kuchipinge vanobva pazvimba pa ndo kumusha kwavoko kwazvimba havatongobvi kuchipinge kwavako vachipotera tobva kuchipinge tozodidi vanobva pazvimba apa information yavo yese ndinayo vanobva pazvimba ndo pavanobva ndikunyepa irewe Gina pazvimba pa ndo kumusha kwavo vakaya pano vakada kukrista mawedzi vakada kudini vanoda kusvikirwa panzvimbo kana season mirai ava ndo vachaudza vamwe kuti musatore mari dzevanhu social media. Why do you steal from symbols? Why do you steal from people that are working hard, that are struggling? Why muchitoga kugara pasi kuita scheme kuplota kumba kwenye mudla mazai every day uko mukutora makaupenyu ndikunyepa ere and I know how you live in me munorara makaupenyu nemari dzevanhu zamunenge muchiba mukurara makaupenyu nemari dzevanhu zamunenge muchiba vanhu vachitambura takupei mari because anenge ane dambudziko rake taking advantage of the vulnerable iwe nescheme yako esikani yoweka nesidumebi urisei dumebi manje ndichafamba newe vanobva kwazvimba ndichafamba neni timu Tembo rekwalivingstone muchadeactivita zvimakaunti zvamakanyora sekuri Tembo rekwalivingstone kana tichingozviona pasocial media chete hatisi kumira as long as muchingori pasocial media muchingoposta zvakanzi sekuri Tembo tineni mabloggers ndiri kupai content upcoming bloggers fambai nenyaya ishi take the content trendisai mukadzi uyu akarwadziwa chanoudza timu rake kuti guys muri kundipisisa akarwadziwa chanoudza timu rake nokuti itimu kuti timu muri kundipisisa timu stop it achanoudza vamwe vake. Saka tichafamba naye kuti ava varume vavanotora nemwoyo wakaoma sedombo sezvaari mukadzi yeyu. Saka the only way right now yatinayo is totofamba neyeyu nokuti ari muskimu yacho mukadzi uyu. The words dzawainyora nezuro hazvinyogwe nemunhu wechikadzi zvezvapa vanhu vari kubigwa kunzi siyai vanhu vanenge anzi muchadzidza kuenda kusanda kun'anga. Who are you to tell people not to go kun'anga iwe Gina Chims? Wainyora nezuro ndichikuona hangu mucomment section uchipembera uchirasa uchifarisa kunge huri raona kone yekondomu. Ndaikuona zvangu nezuro uchifarisa kuti musiyai vanhu vanenge kun'anga muri n'anga iyi muri makambeta maproblems paupenyu cho makambeta problems kuti usvika pakuperegwa kuti ndonanga papo ningo kungodziro kanzi ndapa pemuti apo unongoinda chifunga chanobatsirwa nemuti. Who are you? Who are you? Iwe Gina Chims. Who are you?
Munoda kuti bvunza ungati inini isu tima socialites magandanga epasocial media. Unofunga totla social media. Tisi vanhu vanotla tisi totla social media vanakatarisa isi. Kuti dzimwe toto create madrama kuti mutaure ti trend. Toto create isu kuti ti trend. Zvimwe zvimaskiti toto create kuti ti trend. Unofunga kuti ungakukwatisa kuti anzi chichi uchitwa kudi. Guys, ndichakupai vanhu mukavaona captain batai murove. Handi muri kunzwa. Rorai mukavaona captain batai murove. Vana imbava. Imbava. Ndida kuesa kuma group ema South Africa ku Cape Town ikoko. Vese kubva kuna naGina ndakuvakanda kuma group Cape Town South Africa emuno ndichata nemadhimini ndoisa ikoko. Uchaudza vana bhuti vako nehama dzako dzoshanda nadzo pascheme iyi kuti vediweka ku social media zvakwani. Vanhu vari kutotamburawo. Vanhu vari kutambura. Imi mungu yamo collector bag kusakunyara kwacho kuti munoda kubira maZimbabweans. Munoda kubira apa wakanyanya kundibhowa pakujustify nezuro. Ndozvaita kuti ndiyetsoti iwo hakudi varamba uri mumwe munhu wakatonyarara zvako because ukushanda navanhu. But wakayo wakarasa muslim conversation uchioneregwa nerimwe ghost ra iye uyu sekuru kwa Tembo uyu ndakazobloka ranga rine stare chikadzi so. Kwanzi tinotya vanhu kuziva anti muri kuzviona. Vanhu vekuita vanenge vachitya because asanotoziva nyaya dzese. Vanatarwa vanhu vekuziva saka vanenge vachitya kuva chivhundisigwa nembavha idzi. Ambuti kwati munovhundisira vanhu munogara nawo Cape Town. Isu kuno kuti tori boa tikwati uyai kuno kana muchida. Uyai kuno mubire maZimbabweans. Uyai kuno mbavha tichaku expose one by one. One by one dzosera vanhu mari dzavo. Uya anonzi chaos KC chaos oku UK anzanu okudlamaridza vanhu zama uyu KC kutukuya. KC tukuya. Ipai vanhu mari dzavo musabire maZimbabweans. Musabire vamwe venyu vari kutambura. Hamuoni vanhu vachitambura chesa mabrooming. Hamuoni vanhu vari mudzimba kapfeka zvima apron zvemudzimba dzavanoshanda. Mungu yamukollector bag revanhu moenda chete. Just like that. Mototaura rubbish pamusoro pezvematora mari dzevanhu. Just like that. Muchafambira mudenga seshiri. Cape Town vedu ndatibatai vanhu hamumborova. Chimborovai vanhu ava. Vasiri nekutora mari dzevanhu. Chimbovarova izvo zvinatogara chidare chenyu nemamwe masikama. Saka zvavaita nhasi manje masikama guys. Zvavaita. Ndasendegwa message. Ndatanga ndabhaziwa. Anditika ndabhaziwa. Anzokesete. Akatora mari dzavanhu. Hauzivi Judy. Yo. Hey. KC akatombora wakuzinvest uko. Nenyaya yemari dzema COS. Vunza timu UK ikudzi. Akakollecta begi. Isusu chechi akangati rova begi. Hamuni kuwanyaya atina kunge taitaura pano. Ushu. Chirega ndikudze zvaita ende wagona zimbavha rauya iri ndikamutendi auya kuti ndidisturb ndibvise zvina Chims iri mbavha yauya iwai right. Mbavha yauya sekuru Tembo vanozvitokwa Livingstone ushu. Mbavha yauya guys. Chinzwai zvavaita vandoda kudzai zvavaita vanhu. Ndabhaziwa makuseni nenamba. SA number ishi. Yani bhaza number inini handina kukwanisa kudavira because ndaiona yapera. Ndobva ndaisigwa message. Chiona ini zvandaita investigations dzangu. So zvavaita manje vanhu havandisira message. Ndoda kudzai zvavaita mbavha idzi. Iye ushu. Tine ushu. Right, mirai muone. Vakano create account yavo vakaisa chipicture chemukadzi mupurisa nditi. Right. Imimi dema maona mindro dzangu dzandakupai. Maona SIS MELLY vakangwarisa. Harisi balance. Pamaisa mindro dzenyu ngadi maona kuti SIS MELLY vakangwarisa harisi balance. Right. Muri kuona vakanisa chiprofile ndinotandadza chiprofile picture. Chakanoiswa. Harimona. Vakanotora picture profile yepurisa iyo. Antika i number ya create kwa iyo. Yavanoshandisa kubira vanhu nayo number iyi. Ndobva vaisa chempurisa ndobva vasenda message. Chiwai kwaenda game. Ndobva vasenda message. Inzwai. Ndobva vatora picture anditika ishi. Nempurisa yemunhu akasungwa akavhara kumeso anditika right. Ndobva vanyora ka statement ananyorera kuti good morning, I'm Constable Matola. I'm here. I want to inform you that we had raid this morning. We managed to arrest a guy named Tinei Refuse Kagwada cause of fraud and scamming allegations. We urge anyone that has any tangible information about this scamming and fraud with people he is working with to come forward so that we have a strong case against him. Maona tanda kuitra life nyai. Mashona. Kashinji ndoba ya life same time ndova ndati ndataka kuita pauya nya message iyi andika ndova zvikanzi kindly regards Constable Matola ndova nda atanyora kuti he will appear in court on
Monday 18th December 2023 and he will be released if no one comes forward. Pavanyora statement rekuti he will be released when no one comes forward. Ndo patifungwa dzangu bodo. Ani murukuzwa statement rakadara rinyogwe nemapurisa, because if you are under investigation chega tichikudzai mabanditi. Kana uri under investigation, the police will never come to a socialite in Cape Town anenge Melly. The time we that, how did the police in Cape Town knows about me? One, that was the red flag. Ndakangwara vana security Tembo in fake mbava in watine animona. Right. Two, police are if nobody comes around on board, he will be released soon. Hakuna shunja kadaro. Vambo nyora pamsora apa kuti is coming and faster with people he's working with and to come forward. We have a strong case. And we have a strong case against him. If no one comes, he will be released in the Vanetta 1+1. No Vandato now see Akuna Shakada. Van Vanura, no Vandango Pintura Kuti. Noted with thanks. Let me pass the message. Which town are you? She goes, I'm in Robertson Police Station in Cape Town. So what I just did then, I did then, after that message, I copy and paste and I posted. But Sharamba Chintiness and 60 cents animals inauguration sugar. Yaramba Chintiness and decovering a message 4-5 times. Because no, something is not adding up here. What I did, she contradicted, thank you, and he contradicted himself from Munanyora. And after life, no man by life to my police station. I kept quiet because in Chababata. Shandaso itamanji ndavanditsvaka number dzeku police station Cape Town Robertson kwavataura kune police station ndiko. Then I confirmed about this issue. Vakadatina munhu akadaro pano. Bhuku ratovhurwa ndiri pafoni. Vachivhura bhuku ravo. Vachitsvaga munhu uyu. Handika, what's his name again? Ndikataura. Handika, anonzi tinei refuse kagwadza. Zvikanzi we don't have munhu akadaro pano. Ndikati amuna raid. Zvikanzi we didn't have any raid yesterday. Ndikati, are you sure I'm talking to? Zvikanzi yes. Ndo pana vandavabata kuti no igame. Game nanga rada kurwa kwandiri manje. Animaona. So what was going to happen then was, after that, this guy Aripa wanted, Varipa wanted don't chokwadi, Varipa wanted Cape Town, don't chokwadi, they are unwanted Cape Town. Then they were going to say, Kuti, Vobudi Kilawati, Makataka Sunga, Sekuta Rapaita, Imba, Vechkazi, Gina. Kuti, Kusunga Chiana, Titorna Epana, Pakusunga Chiana, I defend, I Titorna Opano. Then you guys, all of you are going to say, SIS MELLY Magam Chinyepa, Vana Vasimpa, Vavasudai, Vana Vakasudai, dine evidence, yes, guys, deny. So, those are kind of that's okay. And it's a game, Rada Kutangi saying in Brasnamwe, check at the game. So, for me, Kutindibati Pano Ruadza, is syndicate naGina, I had to take Gina now. Post Gina. Dikati Garai life and Tukuya Zao. Ninyadzoka security Tembo. Varipa wanted to enough. Do you ever said that this message? Vachida kundrasisa inini. Kuti vanhu vasava charge vachiti munhu akasungwa. Vanhu havana kusungwa, mapurisa faka pressure. Vanhu vese vakabirwa, vanhu havasati vasungwa, vari kutiza mapurisa. Vari kutsvagwa nepolice. Saka kana muchikwanisa kuenda. Okay, pane message yauya. Hanimona. So ndiko vanga varida kuenda manje rigaindi kudze muri vafana vanatinei vafana pamagame amuna tamba muri vafana zvokuti du. Muri vafana zvokuti du. Ndinoya pana pandichitaura dzimwe nguva ndichiudza vanhu vangu pana pati musafe makapigwa neidea yakati inini ndakakura ndinotamba nevanhu vandakakura navo ndinoona ndakakura navo vanoita zvokutotora kwete zvenyu zvekunyepedzera zveku chaiko but ndinoya pana pavotombonditsamura ti but munenge muchipa vanhu vatiri muchipisa vanhu ndotaura ti I am against you guys, you know that for a fact. So inini chapa vanhu vangu tipo imini mukuti kwa content ka inini chaudza vanhu vangu kuti musapigwe makadai imini kana mukazoenda mukanovabira yenyu yenyu because andikwanisi kustopa but ndichaudza vanhu vangu kuti musafe makavabira. Handiona team Yoville, team Hubro kozoti vari Cape Town kumunita basa rekuba famba muchibira maZimbabweans. You don't go around stealing from Zimbabweans. You don't do that. Yes mazepe what do you say? You don't do that. Hamubiri maZimbabweans muda kutobrega mchiku Cape Town kumtoba mchibira vanhu muchichita vanhu vakangwara who will come after you. Inini I'm the voice of the but I'm not voice of anyway andipindiri but vasina voice ndinomirira pachokwani because I bribe you. Hakuna kamboni bribe apa nokuda chisa ndakambo bribe Melly ngabude apa. Kabude yati ndakambo bribe muti bribe you. Hamuni bribe. Busatore mali dzemaZimbabwe amubiri vanhu all in the name of muringanga dze fake.
muri nganga dzefeki hamusi nganga muri nganga muno madoro muchita zvamunoita musuye menda kukwira muchembereso kwenu wena kudlambari muchembereso kwomwacho chizvita mbavha jina uyakamibva asatapedza tichinemi as long as muchine macounts enyu akanzi sekuru Tembo rekwalivingstone hamuwini pasocial media and hamuchazvi guys ndokumbirawo mushare live kumapage akasiyana kumagroups share live ndichataura nezimceleb futi vaise kokoko animaona ndichataura futi mapeji maombe zimu nezinekasi ndichakupaizwa ndichakukandirai zimu nezinekasi ndichakukandirai evidence yese andinayo. Please can you please post, and you want people not to fall in the hands of these scammers. These are scammers. It's not tsitsi avana kana tsitsi vanotora avana kana tsitsi vanotora and avasi nganga ndati kana muri nganga munochiti muri nganga inini ndiite chimkuyu ndikuchallenge fitness ndiwo mese muite chimkuyu. So vakanda zvimandiki ndo varonga zvinhu zvavo izvi vatika vakandisenda indika pretenda kuti anga dofo zvangu ndichinyasona kuti nema ndandatofana police station police ndandizoti hakuna vakadaro ndikabva ndati vakapusa vafanana hamutambi neni nokuti ATM ndine ndongofona ka police station hanimona. So they are doing all this. Vari kutsvagwa nepolice vachiri kutsvagwa vari wanted and there is scheme guys. Please team chimbomirai vanhu vanoyachi tinorava pasocial media vanhu vakuti tinorava pasocial media chimbomirai vane misoro yemagora. Iwe ramba iwe vanati neimimi rambai imimi nana flex kuti hamushandise misoro yemagora rambai uyai mukwira apa kwira yapa isaina edge mukwira apa ndikukwidze yapa isaina edge ndikukwidze yapa kuti hamushandise misoro yemagora here pamunenge muchitora zvinhu zvenyu zvefembera zvinomuchudza munorape imi munorapa chicha munenge muchirapa munorape imi muri kubira vanhu guys. Stop this and keep telling please vanhu imbomirai kuenda kunyanga dzepasocial media. I beg you ndapota imbomirai kuenda panyanga dzepasocial media idzi ifeki idzi vabekwa zvimba imbomirai please. Vakazotsvaga mari kuno ku South Africa kunoko ende mari vakutsvaga nzira isiko ende munokanya dhaka zvoti vamwe varume uko ende munotsvaga dhaka zvekuti vamwe varume uko muwane mari zviri straight forward. Iwe jina inde unokushanda makitchen zviri kuita vamwe varume uko vamwe vakadzi uko inda kumakitchen zviri kuita vamwe vakadzi kwete kumira kuti mukadzi utuzutuzu mukati pevarume uchiplota kubira vamwe varume ende vakadzi vanotrasta iwewo nokuti unongori mukadzi iwe collector bag notice nokuti uri kucape town kuroko. This has to stop guys. As long as muchingoona chete yakangonzi sekuru Tembo rekwalivingstone avana naGina Chims, please guys musaise laughing emoji musainde kunolaika please. Indai munobhomba ngavasitope game yave kubira mazimbabwe mangwana munokwana yakabigwa iwe ungasekerera munhu achibigwa nasi mangwana zvinenge zviri kwako mangwana zvinenge zviri kwako. Aiwa ndiniwasu handinoziva panyaya yekwalivingstone padheza yenyaya yalivingstone handichi vanhu vakanga vachiuya achiti aiwa mumwe ari pakati livingstone ndatadzwa ari pakati ndopakwa yakatadzwa kuti livingstone arimo mudhuze imomo mufenzi yechikoro handika and it proved kuti anga ari mudhuze papasi padhuze hapo but anga ari kudhuze ikoko kumusha because remember tatakufunga matheories akawanda tatakufunga kuti mwana akatiza akaenda ku South Africa vamwe vakati mwana akaenda ku Mozambique vamwe vakati mwana tatakufunga zvinhu zvakawanda wanda ivo vakauya vakati saka kubva ipapo pasaka mapurisa pakazowana bhodhi yemwana yaya iri kokoko vakabva vachinja zita kwakuzviti nini ndakataura zvinhu zviri koretiti bhodhi yemwana iri kudhuze kokoko kwakuzviti sekuru yekwalivingstone. Makamboona nganga inodaro guys? Makamboiona kupi paona kuti ndiyo kwazvimba madofu zvechokwadi? Makamboiona nganga inodaro? Makambeone pinyanga inoti nokuti ndarapa munhu yakutonochinja zita yakutonza zita yekuti ndafembera pakati saka nakuisa zita iroro. Why? Kana muri vechokwadi why would you change? Saka mangwana ufembera futi nemusoro kwogora woona kuti apa padaiso womanya zveunochinja zvezita kuti sekuru Tembo vekwameli ndipo unotoona kuti matsotsi imbavha. Saka paita vakadzi guys pana Jina usho pane umwe futi mukadzi murume asari kushandisa zita rechikadzi pasyndicate yavo iyi anonzaniko ndakamubloka nesuro because iroro ichitori ghost. Mirai nditsvagire zita rake mirai muone zvavanoita vana ndakamubloka nesuro ghost iroro varauya mukomesi chevari busy kudefenda kuti vanhu ngavabigwe vanomboenderei kunganga vanoti imimi ndimi mune muchimaketa vanenge vane maproblems. No, akatora chance kugesa pizza tora chance kugesa misoro yemagora rinoona ka gora muroi rinoona hakuna chinhu chinoonera semusoro wegora ya wazuro umwe wacho anonzi rumbi munetsi hanzi rumbi munetsi ghost iroro
rakazvisa picture ya doctor so asi munhu rume ndo rimwe rinenge chioperata mumastreet umu rinonzi rumbi munetsi kundotora senemi yava munetsi umona ivava chero ukasungwa chero ukasasungwa uri kufunga kutsvagwa people have to know kuti you guys are evil whether uriko you are evil muri kubira vanhu mari dzavo ndimi vanhu vakatoipa inini muri kufamba muchibira vanhu mari ndimi vanhu vakatoipa inini muri kufamba muchibira vanhu mari inini ndimi chaivo vanhu hamuna tsitsi kuti munhu mari aiwanepi vangani vanokunyorera tikumbira mudzose mari zvina zvinaunimirira kusho muchitaura muchishaudha mobloka vangani ende masikama akawanda kana uri sikama ukaita munyama wokufura nemaoko mangu soda kwa zvinapasa kuti uri ani tokukanda pano handi sezvatiri kungoita uyu anonzi solid uyu wazuro uyu solid wakamai mazuva uyu solid asati apedza newe solid tichiri kufamba newe solid asati apedza newe mari yakapiwa iwe udzusa mari kuti iwewe mari wakashandiswa frank kana kuti wari mari yakafamba sei you have to pay back that woman mari yake you have to pay back that woman mari yake simple you have to pay back that woman mari yake chete Gina Chims aiwa picture yake riko kumberi ko riko ku Facebook asindi ne mama nchakanda hope ne atembo nchakupa ndinawo anatine yapo ndinawo ma pictures ndinawo ma pictures ma profit ndeve nemadzoka inini indosha kuti ndita unge njabata ma diaries ndikarova ini zvokadi mamuri bukatsi nembo kurova ini chihururu changu chida kutobuda nekutaura evidence that musainda pa social media musainda pa social media kunotsvaka nganga pa social media ndine nema zvinani mupinde ma inbox mchitsvaka nganga chaiyo inorapa haimbo zvimarket pa social media guys haizvimarket word of mouth rinofamba kuti imboenda pakati ndo pandakabatsirwa ukaona munhu atiye pa social media chikwanzi ini ndinorapa uya kunonizokurapa inzodini pane nyaya yemwana yataitsvagwa kuchurugwe takatiudze izvi kune mwana wacho chitiudzai ine majina uri scheme uri syndicate soda kunyepera vanhu jina tiudza vanhu chokwadi uri syndicate jina ndiono approach vanhu kadzi wewe uchiti ndiri mukachokwadi vanondibatsira vakabatsira chokwadi vanodai iwe jina ndiwe unotambisa friend uri kumberi iwewe nakuti kwanze ndofira kukomenda wakakomenda kuti kudi why would you comment kuti anzire kai vanhu vadigwe iwe kana usiri scheme vanomboindira chikoko ini tine yanzvadzi yangu ndezvekunyepa izvo how would you comment waziva sei honai guys handijinari kuti ndikunyepera mirai mundiudze kuti aziva sei nandine mipano palive ndichikuza kuti mwana ari kunisendera mamessage madofo tikudhilani madofo ndichikuti ari kunisendera mamessage kuseri uda kunidistracta pano honai ati ndiye uyu wanaisara naye uyu ati ndiye muri kuona ichi handina kuchiposta pa social media handina kuposta pa social media kana kuti kudini handiti pana wakanzi Red Bull tine uyu ndiye asenda handi awana kupima screenshots ai ari kunisendera nze mukutambisa bhora resimbi zvandafigure out kudhara ndikatofona police station awana kupima screenshots ari ku WhatsApp kwangu amawana kupima screenshot machats ai ari ku WhatsApp kwangu apiwa nemunhu anisendera vari vese hanimona apiwa nemunhu ari vari vese hanimona anozviti Red Bull tine ushu hanimona atopiwa vari vese anisendera machats eku WhatsApp vanga vachinisendera chizvitamupurisa ndataura inini nemunhu anga chitamupurisa iye akunisendera kuunikiri kuuyu amawana kupi aya machats amawanepi ari ku WhatsApp yangu machats ave mufoni make akunisendera kumessenger amawanepi aya machats amawanepi machats guys taurai ndataura nemunhu akuchitamupurisa yari 2 ndikaona kuti pane message kufamba zvakanaka ndikafona ku police station zvikanzi hakuna andika tapedza kufona zvikanzi hakuna jiki uyu ndaposta picture yake jina uyu abva amanya kuseri panaisora nemi nditi asingazinda kabaya life panapa abva amanya akati muri kuitiswa SIS MELLY honai machasa ndataura inini nemunhu amawana ipi kana asiri part of the scheme achifira kukomenda machatsi amawana kupi amawana kupi machatsi
amufi makaita campaign yekuti unfollow SIS MELLY vanatinei amuiwini amubudirire enda amuiwini hondoyo kwatakabva kure tinotokura every day, we grow daily. Imimi zvenyu titori nemamwe masocial life akatombozvizama izvi akatadza kubudirira. Saka ndinotokuregai muchinyora zvamunoda mucomment section. Ndinokuregai zvamunoda munyatsokuona kuti munototukwa izvo, munototukigwa izvozvo. Munotukigwa izvozvo ndo zvamuchatukigwa mucomment section. Amuibudirira amuiwini hondo. Guys, chat yandaita naye nditinei wacho iye tinei ari kunyora uyu anochise kuti Tembo tinei ndianga chiexota mupurisa tataura tiri 2 kuseruko ndakunokandigwa naGina amawane pijina hasi part of the scheme avasiva na avawana kupi machatsi angu ku WhatsApp syndicate. Every day when I tell you matari mira ititai kuva Eda andina kunyora mucomment section mira ikativa Eda kwanzi ndiri mumatare mela kuna saka jere izopenga izigandi ndimi Eda monota ndikumeta mira munhu anoda